Mnangagwa reportedly went against advice from his deputy VP Kosanduro Chiwenga and the Central Intelligence Organization CIO by giving Justice Minister Ziyambi authority to move forward with its drafting and presentation. There is now a fallout between President Emmerson Mnangagwa, who is the president of Zimbabwe, who is trying to extend his term, pamwechete nema generals asara VP Kosanduro Chiwenga na General Anselm Sanyatwe. Chitiko chaonekwa kunzi ameno kuti will this end well. Zana mashoko mdanyo kwa pangwa inoi ni Zim Live. Don't subscribe or like on the bell icon. Zim Live no mdanyo na chiti. Chiwenga told Attorney General South Africa no example at all during fierce cabinet clashes. Fresh details over Chiwenga and Sanyatwe's stand against the planned constitutional amendments. Do mashoko arikuda pangwa ina chonekwa kunzi VP Kosanduro Chiwenga anovawudza kuti aiwa example yamuruda kutora muritorera pasipo. Panguva ino kuchonekwa kunzi ZANU-PF zviri kuzama kuita panguva ine mukatasa the majority irimo muparliament. It was attained aiwa zvakanga zvese constitutional, zvakanga zviri behind the doors. Panguva ino also toona VP Kosanduro Chiwenga achiona kuti he was the one who was aligned to succeed President Emmerson Mnangagwa. Panguva ino kuchonekwa kunzi akublokiwa, akufila kuti he has been betrayed. Yet they fought for the liberation and is the one who made the president to attain this position. Secondly, turikuona kuti there are some fresh details arikubuda arikuonekwa kunzi VP Kosanduro Chiwenga na General Anselm Sanyatwe panguva inoi havasi kufara nezviitiko izvi. Panguva inoi they are not happy with these constitutional amendments. We do not know how it is going to end. Kusaidi ra VP Kosanduro Chiwenga na Anselm Sanyatwe kuti are they going to remain vari mubato or pane zvachasangana nazvo sezvatongona zvingosangane kuone vamwe. And also we are not sure what they would do. Will they take action? But we know kuti action panguva yakadai so now varijusiwa panguva inochiona kuti havasina kana influence with the party, even with the army. In the comment section, menus of great email to leave pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, check on the bell icon.